Hey, yo, Mustafa, Tyson, the General Ivy, Mighty Pamunouya Action, Shanti, Kaboom, well it's a boom better. Attention, okay. Mighty perfect exclusive. Pamunouya kusokombole habe kwenyu musandisi aneni wo munipeo amwisha banopiwa Pamunouya kusotora beni ini musandisi ya pamdena ndenda baba ndikusiye musandisi ya tenzi saka mwari kokolera ikoko kudenga tokwira na manera hera mwari munera murinjaedza chinotifenekera munotitungamira kunyangwe kurima muri mwenje usingambodzima ishe wangu mune rudo rwakadzama ndakumbira baba ndapfukama tenzi ndachema Pamunouya kuzokomborera vekwenyu musandisiya neniwo munipeo amwe zvavanopiwa Pamunouya kuzotora beni ini musandisiya pamdenda ndoendawo baba ndikusiye musandisiya tenzi musandisiya nzira mumadzokoshwa baba nemutsiva pakuyambuka ndigone kutiva ndirirombe ndiburitse mukuruva sezvamakareva ndipei simba sera Samsoni akarusa shumba muveneni baba pakufamba munyaradzi vangu pandinozvamba neminovimba Pamunouya kuzokomborera vekwenyu musandisiya neniwo munipeo amwe zvavanopiwa Pamunouya kuzotora beni ini musandisiya pamdenda ndoendawo baba ndikusiye musandisiya tenzi saka mwari kokolera ikoko kudenga tokwira nemanera hera mwari munera murinjaedza chinotifenekera munotitungamira kunyangwe kurima muri mwenje usingambodzima ishe wangu mune rudo rwakadzama ndakumbira baba ndapfukama tenzi ndachema Pamunouya kuzokomborera vekwenyu musandisiya neniwo munipeo amwe zvavanopiwa Pamunouya kuzotora beni ini musandisiya pamdenda ndoendawo baba ndikusiye musandisiya tenzi musandisiya yo mari hune vanogeza Mr. Case ATK paese tomboisa mnamato Mighty perfect exclusive.